Alleged Guruve serial murder suspect Edmond Richa 33 of Veremo village under Chief Chipuriro appeared before the Harare Regional Magistrates Court on Monday and was remanded in hospital. Sarabina mashoko kuda panguva ino tinzwa kuti aiwa the Guruve serial murder panguva ino anova suspected kuti ndiye aiuraya vanhu aiwa kuGuruve aiwa 12 but panguva ino ari kubvuma vashanu chete 5. Panguva ino over remanded in hospital. Not was subscribe or like out on the bell icon. Panguva ino people they are having so many questions kuti Edmond Richa uyu watiri kuona pamavideos mapictures ari kupostiwa he is different from the image yaEdmond Richa aizikanwa kuti aitsvakiwa. Takambonzwa ino musociety yekuGuruve vachitaura vachiti I may know the ZRP police yakazviitirei oro zviri kuitirwa chii. Noda kuti everyone knows Edmond Richa and panguva ino uchionekwa kuti the first image which is circulated yaitsvakiwa Edmond Richa is different from the Edmond Richa panguva ino ava remanded in custody. Vanoendera mberi vachiti Richa is facing 12 charges comprising 8 counts of murder, 2 counts of rape and 2 counts of attempted murder. Mumwe vanopinda vachikopinda mumacomments takanzwa vamwe vachikweshena zvakanyanyisa. Vamwe vaibvunza kuti is he mentally stable, noda kuti zvaari kungoita muchipatara zvaari kungoita achibvunzwa nevanhu vamwe vasitomonyasimunzwisa kuti munhu ari tori right. Vamwe vamene vachi remanded in custody simba even though he is hospitalized. Vamwe vamene vachiti add your pin to the list of those only you should know. Vamwe vamene vachiti he still have the right health. Vamwe vamene vachiti he is a celebrity who is now eating cabbage and mufusho every day for free. Mashoko anobuda achikombitwa nevanhu vakasiyana-siyana pamusoro pekukepchiwa nekurimandiwa kwaitwa the Guruve murder. Pina comment section medu za fundo enyu mati kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, hit on the bell icon.